Uroi tokuchingamidzai zvekare kuchirongwa chenyu tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi tinoda kutarisa panhau yokunanga mai uroi kana kubata mai uroi. Panhau iyi tine dambudziko rekuti mwana anoda kufamba, anofamba unobata mai. Tinoda kutarisa kuti tingazvifambisa sei uye nedzipi nzira dzinozokonzeresa kuti tinobata mai. Regai nditaure kubva pakutanga ndichiti pachivanhu chedu nepamagariro netsika dzevatema, amai havanangwe. Mukurarama kwedu ndiri kutaura pamusoro pamai vanoroya, mai vanobata-bata, mai vanoshereketa, tichinyatsoziva kuti mai ava vanoroya, asi amai havanangwe. Ndidzo tsika dzechitema. Kana ndichiti amai havanangwi, ndiri kurevei? Ndiri kureva kuti kana tichinge tafamba tikanobata kuti dambudziko ratawana riri kubva pana mai, chero hazvo zvichinzi nevamwe hakuna mhepo dzepamai dzinonopindira kuvana nekuti ndeve madzinza akasiyana, asi pakutaura chokwadi ndechekuti izvozvo zvinowanikwa. Tichazozvitaura hedu patiri kufambira mberi nedzidziso yedu. Tafamba tanobata tonzi dambudziko rako iri amai vako vanoriziva, riri kubva pana mai. Hezvo tobva kwatenge tabva ikoko, kwatenge taudzwa zvatenge taudzwa nehasha, tosvika tichipopota. Vamwe vanosvika vachirova, vamwe vanosvika vachiita zvakasiyana-siyana, vachiudza mai uroi wapare ngozi. Tinoda kuti tiudzane pachena, mai vachimbairoya, vachiroya zvomene-mene, voudza mai kuti munoroya, muri muroi, vachimbairoya wapare ngozi. Ingozi ipi yatinenge taparai? Tine nhaurwa mukati mekurarama yatinoti mudzimu wadambura mbereko. Chatinoti mbereko chii? Mbereko midzimu yekwamai inouya ichiriritira vazukuru. Kana patinopumha tichinongedza mai, tichipopotera mai, tichivaudza uroi, tiri kutaura kuti nemidzimu yenyu yakashata, nemidzimu yenyu ine mhepo dzakaipa. Midzimu iyoyo inofuratira, chero mai vari muroi. Ndozvandiri kutaura, chero mai vachiroya. Zvino kana mai vachiroya, tafamba tanobata mai, zvinofambiswa sei? Tingazviita sei? Ndisati ndasvika pakuti nhaurwa iyoyo inofambiswa sei, regai nditange kubata kuti ndezvipi zvinozoita kuti tibate mai muupenyu hwedu, kuti tizoti mai vari kundishereketera, kana kuti mai vashereketa pamwana wangu. Ndezvipi zvinoita kuti tisvike panhau iyoyo? Chekutanga, regai nditaure ndichiti handisati ndambosangana namai vanoroya zvomene, vanogara pasi voti ndoda kuroya mwana wangu. Ini ndiri kuti handisati ndasangana nazvo. Semunhu anobetsera, handisati ndasangana nazvo. Handisi kuti hazviko, asi ndiri kuti ini handisati ndasangana nazvo. Saka zvinoitika sei paunopinda muningi yakwamakoni
Vamakona kuti naurwa iyi iri pana mai vako. Kana mai vane uroi, vachiroya, vachibata-bata, vachimuka, vanosvika pane dzimwe nguva dzavanonoroya munhu akasimba, munhu ane midzimu yakasimba, munhu ane zvakewo zvakasimba. Mhepo dzavanenge vatuma idzodzo, uroi hwavanenge vatuma ihwohwo uroi hunodzoswa. Varoi vazhinji vanenge vakazvichengetedza. Saka panonodzoswa mhepo dziya, pamwe varoya mwana wakanhingi, wekwanhingi vaya, vekwanhingi vofamba vanogadzisa zvinhu zvavo, vonodzosa uroi huya. Husvika pana mai vakasimba, uroi hunobva hwananga kumwana kana kumuzukuru wavo. Pahunonanga kumwana, mwana achinorwadziwa, achinofamba, haanobati vaya vadzosa, anonobata mai. Zvoita sekuti mai ndo vagara pasi vakaroya mwana. Asi chikamu chekuti mhepo dzavanga vatumira ivo dzanosvika dzikawana uko kwakasimba, dzonodzoswa, dzinonosvika dzichinorova mwana kana dzichinorova muzukuru. Dzinogona kana kutosvika dzichiuraya mwana kana kusvika dzichiuraya muzukuru. Munofamba zvinonzi ndimai. Nokuti nhau yekudzosa mhepo haifi yakaenda mumaoko emunhu adzosa, inoenda mumaoko emunhu atanga kutumira. Ndiyo nhau yekudzoswa kwemhepo. Haifi yakabata munhu anodzosa, inonobata munhu atanga kutumira. Saka munhu anenge atanga kutumira apa ndimai. Tinobva tanobata amai uroi. Tobva tati mbuya vari kuroya muzukuru wavo, amai vari kuroya mwana wavo. Asi zvinenge zvichida kunyatsonoongororwa apa kuti chanyatsoitika pachii. Tinoona kuti kazhinji zhinji imhepo kana uroi hunenge hwanodzoswa, nekuti variko vanodzosa zvakasimba zvokuti nyangwe iye muroi kuti azotenda, mai vazotenda vachiona kuti muzukuru apa akugomera, kana mwana akugomera kuti chokwadi ndanga ndatanga kuroya nhingi, havazotendi. Vanenge vachingoti handizvizivi. Ndiyo chikamu chokutanga chingaita kuti titi tinobata amai uroi. Chikamu chepiri chinoita kuti tibate amai uroi vachiroyawo zvikari. Amai vanenge vakapiwa zita rambuya, mbuya vaimuka. Apa pane nyaya apa. Kana uri uroi hwekuti mai vakapiwa zita rambuya, mbuya vaimuka, mbuya vaya vobva vashaika, vobva vafa, mbuya vaya vanomuka pane zita ravo. Ndosaka muchiona nhau dzemazita dzichinetsa mudzimba umu. Vamwe varora vachiti mwana wangu hapiwi zita ravamwene, kwete kuti vanovenga vamwene, asi kuti vamwene vanenge vane zvirehwa-rehwa zvinozoziva muroora uyu kuti ndikapa zita iri pamwana wangu ndaremedza mwana, ramangwana zvinozondinetsa. Saka pazita rinenge rakapiwa mwanasikana rambuya, mbuya vairoya. Mbuya ivavo kana vomuka, vanomuka pamwana iyeye. Mwana iye anotanga kungomuka sezvaita mbuya, asi anenge omuka apa ndimbuya vachimuka pamwana. Mbuya pavanomuka pamwana, mwana anenge zvino aroorwa mumusha mevamwe, mbuya vachinomuka ikoko vochiita mabasa avajaira. Mumusha imomo vanenge vasvika,
munhu wese anenge ari mutorwa nemwana wemuzukuru kwavari vanenge vachingoti mutorwa. Mbuya ivava vanogona ngoita mashiripiti kana vazvifunga, vanogona ngonanga ipapo pamwana wemuzukuru, vanogona ngonanga ipapo pane kamwe kazukuru karimo mumusha imomo. Tofamba tonobata mai kuti mai ndivo vakonzera urwere huri pamwana, panonetsa ipapo. Pakadai dzimwe nguva mai ava vanenge vasingatozvizivi kuti vanomuka, zvinenge zvichitova zvinhu zvitsva, vachikuudzwa kuti munoroya ivo vachiramba, vachikuudzwa kuti munoroya ivo vachiramba. Zvinenge zvotoda munhu anokwanisa kutsanangura kuti uroi huri kubatwa uhwu huri kuuya sei. Panenge potoda tsanangudzo dzakasimba dzinoita kuti mapoka maviri aya anzwisisane. Ndipo pandiri kuti hazvidi kumanya kunanga mai uroi, zvinoda nzira dzechivanhu kuti ramangwana tisatande botso, nokuti kunanga mai uroi kutande botso chero vairoya. Nzira yechitatu yandinoda kutaura nezvayo inzira yekuti kati chikamu chekuti amai vakagadzwa mhepo dzekudzinza rekwavo. Toti kune ngozi, kuchinogadzirwa ngozi iya zvonzi takupa mukadzi, chigara apa nomukadzi wako, kuzama kutonhodza mhepo iri kunetsa kati ngozi iri kunetsa mumusha, kana kunenge kwakarerwa mai ava, pamwe vakarerwa kumadzikuru, zvinoitika futi zvakare. Zvino tine mhepo iyoyo, ngozi iyoyo yagadzwa pamwanasikana uyu. Mwanasikana uyu achanoroorwa. Paanenge achinororwa paya, pachibviswa pfuma, tinenge taroora ngozi, tinenge tatora ngozi yatapinza mumusha medu. Ngozi iyoyo haingotangire kuita mashiripiti, inotanga zvayo chinyerere, zvanzi chinyerere, kuita sekuti haipo. Munhu wainotanga kubaya pekutanga ngozi, murume anenge akaroora ndiye anotanga kubayiwa nengozi iyeye. Murume ndiye anotanga kubayiwa nengozi iyi yatiri kutaura nezvayo. Nemhaka yei? Nokuti ngozi chekutanga inenge ichiti wakanditorera mukadzi wangu. Chepiri, ngozi inenge ichida kusara iri iyo baba vega mumba. Nekuti munhu apiwa kungozi haaroorwi, haaroreki. Ndosaka vakuru vaiti kana uchinge uchida kuroora, tanga wafamba woziva kuti kwakuda kuroora uku hakuna ngozi here. Nekuti dzimweni dzenguva tinotora ngozi dzevanhu touya nadzo mukati memusha wedu, tinonoroora ngozi. Ndo zvimwe zvinoitika mukati mekurarama, tinonoroora ngozi. Tanotora ngozi dziya touya nadzo mukati memusha wedu, touya nadzo dzozotibaya. Kunonzi kukweva sanzu neminzwa yaro, kukweva sanzu neminzwa, kukweva sanzu nemashizha aro, kukweva sanzu neminzwa yaro. Ukakweva sanzu neminzwa yaro, sanzu iroro richakubaya mangwana. Saka pane dzimwe nguva tinonoroora ngozi, tanoroora ngozi todzipinza mukati memusha wedu. Munhu anotanga kubayiwa ipapo murume akaroora iyeye, nekuti ngozi inenge ichiti wakanditorera mukadzi wangu. Inenge ichida kusara iri iyo baba vemusha. Zvino tava nababa vemusha vengozi. Inenge ichiti hongu, vana vakasiyiwa nemurumana vava vana vangu,
asi vana vengozi vanoona nhamo. Haidi mwana anobva mumusha achinorodwa inenge chida kungoona vana varipo. Saka vana ivavo ndo pandanga ndichiti mhepo dzekwamai kunyepa kana tichiti hadzipindiri kuvana dzinopinda. Pakadaro ipapo ndipo patinozoona vana vasingaroorwi. Unobata mai kuti mai vari kundishereketera. Mai vanenge vakagadzwawo ngozi dzavakagadzwa kumusha kwavo. Ngozi yavakagadzwa iyoyo ndiyo inozouya mukati memusha yonetsa. Vana havacharoorwi. Chero kuroora kwemwana kunogona kunetsa nokuti ngozi inenge ichida kuona vana vese vagere pamba ndichiti ava vana vangu. Hakuna anofanirwa kubva pamusha. Hakuna anofanirwa kunotanga imwe mhuri yake. Inenge ichida kuti kana unopusa kwaunenge waenda wodzoka nevana. Ndo zvinenge zvichida ngozi inenge igere mukati memusha. Saka tiri kuti pane dambudziko ipapo rinouya namai vanenge vakagadzwa ngozi. Zvino tafamba tanozvibata, tanoona kuti dambudziko randinaro riri kubva pana mai. Ndati amai havanangwi, amai havaudzwi uroi. Hausiwe murume wamai. Kana uri mwana, haufi wakataurira mai kuti munoroya. Mai havanangwi, ndochivanhu chiripo, ndochivanhu chatinorarama nacho. Kana tichinge tasangana nedambudziko rekuti tafamba tikanzwa kuti dambudziko raudaro riri kubva pana mai, pane nzira dziripo pachivanhu. Chekutanga chatinogona kuita kuenda kuna baba. Asi hausviki kuna baba uchiti ndakafamba ndikanzwa kuti mai vanoroya. Unosvika uchiti baba pane zvinonetsa, ndanga ndichikumbira kuti mbofamba. Baba ndivo vanonoudzwa nhau yavo nen'anga nachiremba kana nemuprofita anenge azvibata. Kwete iwe mwana. Haushami muromo wekuti ndakanzwa kuti mai vanoroya. Unoti baba ngatifambei. Kana baba vasipo, tina nababa munini kana nababa mukuru. Kana nababa munini nababa mukuru vachiramba kufamba nesu, tinoenda kumadzisekuru kwakabva mai. Kuti madzisekuru ndasvikawo pano, ndine matambudziko ari kundiwira. Ndanga ndati pamwe munozivawo vana chiremba vari kuno 2 3 timbofamba. Vana sekuru chaivo vanoziva, vanogona kutenda. Ngatiendei pekuti sekuru varamba, baba varamba. Zviri kutaurwa pachena. Ukana uchinosvika kuna baba vachiramba kufamba une dambudziko, vari kukuudza kuti ndinozviziva kuti mukadzi wandinaye anoroya. Ndo zvavari kukuudza. Handei kuna madzisekuru vanenge vachikuudza kuti tinozviziva kuti hanzvadzi yedu inoroya. Zvino kana zvikamu zvese izvi zvaramba, zvokuti waenda kumadzibaba, waenda kumadzisekuru, vese varamba kufamba, ndipo paya patinoziisa nyaya kumadzisabhuku. Taisa kumadzisabhuku, nyaya yoenda pamwe kunashe. Ishe omanikidzira mhuri kufamba kuti inzwe chiri kunetsa mwana. Vanhu vonozvinzwira, zvodzoka kunashe kuti pakabatwa nhau yakati. Dambudziko tiri kugara mumadhorobha. Zvino mumadhorobha hamuna anomanikidzira mumwe kufamba. Nezvatakataura zvekodzero dzevanhu dzavako mazuvano, kodzero dzevanhu hadzimanikidziri munhu kuenda kun'anga. Munhu anorarama zvaanonzwa kuda zvakamusunungukira. Kana tisina hama
yatinogona kuswedera padhuze nayo kuti titi tine dambudziko ratinaro ratinoda kunzwa. Chandoda kukuudzai chokwadi vazukuru ndechekuti wotoshinga wega kugadziritsa dambudziko iri pasina wawapumha uroi kana uroi uri kubva kuna mai. Kana uchibata kuti dambudziko riri kubva kuna mai, hama dzese dzaramba kufamba, dzaramba kunonzwa nhau yako, kusina masabhuku, kusina madzishe, wotoshinga wega kufamba. Usaita bopoto namai, usananga mai uroi, wakungotsvira mukati. Ndo zviripo, ndo chokwadi chiripo. Tinoda kuti mangwana usasira nhamo, usasara uri mukati menhamo inenge yazokura kudarika nhamo yawanga uri kutamba. Nhamo yekutanda botso inhamo yakakura kudarika zvaungati mai vanondiroya. Nhamo yemudzimu unodambura mbereko, midzimu yekwamai ichifuratira, midzimu yekwamai ichiti wakati isu tiri mweya yetsvina. Kuti paunongotuka mai, watuka nemidzimu yavo. Nhamo yaunozowana ipapo yakakura kudarika nhamo yaungawana paunoti amai vanondiroya. Nhamo yaunenge wasiyira vana vako yakakura kudarika nhamo yaungati amai vanondiroya. Tinoda kuti tidzidzisane kufamba kwetsika dzichitema. Zviripo zvatinotenderwa netsika dzedu dzechivanhu, zviripo zvatisingatenderwi. Chatisingatenderwi kunanga amai uroi, chatisingatenderwi kurova mai chero vachiroya, wobata kutanha shamu, worova mai uchiti mai muri kundiroya, wotora mupini woponda mai uchiti mai vari kundiroya. Pachivanhu nepatsika dzedu dzechitema, mwana uri mwana, hautenderwi kutuka mai. Tati titaure ipapo, tinzwisisane ipapo, tizive kuti mai havanangwi uroi.